mambo aripo pamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo kunepo pamsiwo Hallelujah, unde ari pamsiwo. Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chatinopiwa naPastor Gift Rhodes wekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera wekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodes ari kutiisira musign language. Nhasi musoro wenyaya yedu uri kutiwo kana tapiwa mikana naMwari ngatiishandise. Kana tapiwa mikana naMwari ngatiishandise. Fundisi titungamirire muri kureva. Tokutendai vateereri mauya pachirongwa. Tiri kudzidza mubhuku raDaniel chapter 4. Toda kuverengerwa pana Daniel 4 verse ya 6 na 7. Daniel chitsauko 4 verse ya 6 na 7. Naizvozvo ndakatema chirevo kuti vachenjeri vose veBhabhironi vauyiswe pamberi pangu kuti vandizivise kududzirwa kwokurota. Ipapo vakachenjera neng'anga navakadheya navafemberi vakauya. Ndikavaudza kurota kwangu, asi havana kundizivisa kududzirwa kwazvo. Mambo arota hope semunhu aivimba nemasvikiro neng'anga nevavuki. Vakakundikana kudzidudzira. Even this time dzaive dzataurwa hope dzacho. Hanzi vakakundikana vese nekuwanda kwavo. Ndopfungwa yatinogara tichitaura iya kuti kana zviri zvaMwari hazvigone kuti zvibatsirike zvichiitwa nemasvikiro neng'anga nevavuki. Saka hanzi adaro zvaakazoita akazoyeuka kuti but ndina Daniel kai anogona nyaya iyi. Saka handizwe kuti ndofunga makapatsanangura kuti pane zvimwe zvakatyokera muvanhu zvinotora nguva kubuda. Plus kuna Mwari vanhu vanozoenda as the last resort. Okay, kupedzisira vambotozoramba. But it's still okay. Kana munhu atozwanirwa hake nguva yekuti chimboenda kuna Mwari tofanira kuzvitenda. Saka mambo zveshu akazoyeuka kuti ndina Daniel. Ndobva amudedza zvikanzi iwo chamari iwoka. Kutaura chokwadi soro rako but ndonyatsoziva kuti mweya uri mambo uri unogona kundidudzirira hope idzi. Haana kumboti unogonera aitomuudza kuti dzidudzire. Zvekuti aiziva kuti ndakambobatsirwa kumashure. Saka mambo akabva atanga kutsanangura hope dzacho. Ndodzandoda kuti vateereri vanzwe kuti dzakakosherei nyaya dzatiri kudzidza idzi. Kuna Matthew chapter 24 muchirukeuka vateereri, Jesu pachake ndiye akatidzidzai bhuku raDaniel. Saka inzwai hope dzakarotwa kechipiri naNebukadhineza. Takuverengerwa verse 10 kusvika pa12 yaDaniel chapter 4. Daniel chapter 4 verse 10 kuenda pa12. Zvandakaona mumusoro mangu ndiri panhoo dzangu ndizvezvi. Ndakatarira ndikaona muti pakati penyika. Kureba kwawo kwakanga kuri kukuru. Muti ukakura ukasimba. Kureba kwawo kukasvika kudenga. Uye wakanga uchioneka kusvikira kumigumo yenyika yose. Mashizha awo akanga akanaka. Nezvibereko zvawo zvakanga zviri zvizhinji. Zvose zvaiwanapo zvokudya. Mhuka dzesango dzakawana mumvuri pasi pawo. Neshiri dzokudenga dzaigara mumatavi awo. Uye zvipenyu zvose zvaidyapo. Hope dzakarotwa namambo hanzi vakarota muti waive pakati penyika. Muti uyu uri muhombe. Ndobva vaona muti uchiramba uchikura. Zvakadaro zvekuti waionekwa kumativi mane enyika. Hanzi muti ndobva wasimba pastor. Ihope idzi. Hanzi pavakaramba vachicherechedza pamuti apa mashizha acho. Hanzi akanga akanaka. Uye zvibereko mafruits. Hanzi zvaibatsira. Hanzi shiri dzaiuya dzoita matendere nemhuka dzichiwana zvekudya. Hanzi zvinhu zvese zvairaramira pamuti iwoyo. Uri muhombe unotyisa kunosvika kunogumira nyika. Ihope dziri kuonekwa idzi. Chiverengai verse 13 na 14. Tirambe tichinzwa hope idzi kuti zvaifamba sei. Daniel 4
vhesi 13 na14. Ndikaona pane zvandakaratidzwa mumusoro mangu ndiri panhoo dzangu, ndikaona murindi iye ari mutsvene achiburuka kudenga, akadanidzira akati, temai muti, rangurai matavi awo, pururai mashizha awo, paradzirai zvibereko zvawo, mhuka ngadzibve pasi pawo, neshiri pamatavi awo. Right. Muti uyu wakura uyu pastor. Hanzi pandakaramba ndichirota ndichiona ndakabva ndaona mumwe mutsvene inenge ngirozi. Akaona ngirozi. Hanzi saka yaita ungenge ichiona kukura kwemuti uyu. Handobva yazongodeedzera iri kudenga ngirozi. Ikati muti ngautemwo. Hanzi kurumidzai kupurura, kukwanura, mapazi abve, shiri idzo dzitize dziri mumapazi adzo, mhuka dziri pasi dzibve. Dzokorai upenzi pastor. Chii chiri kuitika? Itai vateereri vabate. Vateereri batai zvakarotwa naNebhukadhineza. Yes. Hanzi akarota zimuti rakareba kuenda mudenga, mapazi acho achienda kunogumira nyika. Shiri dzese dzaiuya dzichivaka matendere mumuti uyu, mhuka dzichiuyawo mumumvuri, asi dzichiwana zvekudya nezvese zvinowana zvinoda chikafu zvaidya kubva pamichero yemuti uyu. Ngirozi ndobva yabva kudenga ichibva yapa instruction ikati, temai muti uyu, mupemhena mapazi awo, mupurure mashizha, shiri dzibve nemhuka dzibve. Toda kutenda ihope dziri kurotwa. Ndoda kuti murambe muchiverenga hope idzi pastor. Verengai vhesi 15 na16 yaDaniel 4 iyoyo. Daniel 4 vhesi 15 na16. Asi siyai hunde yemidzi yawo muvhu, wakasungwa nechisungo chedare nendarira pakati pebumhudza resango. Ngaanyoroveswe nedova rekudenga. Verengai mugotaika zvese, verengai chitakushamisa. Hanzi ngaanyoroveswe iye muti here, apiwe mugove wake. Itangei pavhesi 15. Vhesi 15. Asi siyai hunde yemidzi yawo muvhu, wakasungwa nechisungo chedare nendarira pakati pebumhudza resango. Ngaanyoroveswe nedova rekudenga, apiwe mugove wake wehuswa pamwe chete nemhuka dzenyika. Mwoyo wake ngaushandurwe urege kuva wemunhu, apiwe mwoyo wemhuka, nguva nomwe dzipere aripo. Naona pakushamisa ika. Vateereri vanogona kuwapavona maonero kuti muti uyu pawanzi utemwe, rabva ranzi chisiyai chigutswa chirimo musango imomo neuswa. Handitika? But chigutswa chiya chabva chanzi ngaanyoroveswe, chakutorwa semunhu. Hachisi kunzi ngachinyoroveswe. Mapateereri akaipapo ateereri kuti Bhaibheri paranga richitsanangura chigutswa ranochinja kunga munhu. Ndobva zvanzi chigutswa ichika ngachinyoroveswe nedova, uye ngachipiwe mwoyo wemunhu, chibviswe mwoyo wemunhu, paiswe mwoyo wemhuka pachigutswa sekunga munhu akutaura. Ndobva hanzi futi munhu wacho ngachifura sora. Saka unobva waona kuti even tisati tadudzira vateereri, unobva watoona kuti ndofunga muti uyu koyo hausi muti nje, hausi muti yatinosima zvine chekuita nevanhu, because pakutorwa nyaya yemwoyo, pakutorwa nyaya yekufura uswa. Saka unobva waona kuti muti uyu chirawe. Ipapo ndozvazvandikadukisa. Ngandidzokorore. Mambo vakarota muti mukuru waitendikira pasi rose, uchionekwa wakareba, uine mafurutsu nemashizha akanaka, shiri dzichigara mumatendere awo, mhuka dzaitohwanda pasi pemumvuri wavo. Ndobva paita mutsvene ngirozi yakadeedzera ichibva kudenga ikati, muti uyu utemei, pururai mapazi awo, kwanurai mashizha, shiri ngadzibhuruke dzibvepo, nemhuka ngadzitize. Ndobva yabva yapa komandi ikati, asi chigutswa icho chisiyei, moisa rata kana kusunga nesimbi yedare nendarira, brass and iron.
simbi dzatakambodzidza mosunga. Hanzi chigutswa ichi ngaachinyoroveswa chabva chachinja kuita munhu. Zvikanzi ngachinyoroveswe nedova. Mubvise mwoyo wemunhu uri pachigutswa ichi, muise mwoyo wemhuka. Icho chigutswa ichi ngachiende kunofura uswa kwenguva nomwe. Madzinzwa opedza. Chiverengai munzwe verse 17 na 18. Pana Daniel 4 ipapo. Verse 17 na 18. Kutonga uku kwakauya nechirevo chavarindi. Chinhu ichi charebwa neshoko ravatsvene, kuti vapenyu vazive kuti wokumusoro-soro unobata ushe pakati pevanhu, unohupa waanoda, nokugadza pahuri vaduku pakati pavanhu. Ndiko kurota kwandakaona ini mambo Nebhukadhinezari. Zvino iwe Bheteshazari, chindizivisa kududzirwa kwazvo. Vakachenjera vose voushe hwangu zvavasingagone kundizivisa kududzirwa kwazvo. Asi iwe unogona, nokuti mweya wavamwari vatsvene uri mukati mako. Saka pari kuita kunge zvinonzi ngirozi yatsanangura kuti ngaatore nguva nomwari. Inenge yakabva yatsanangura ikati chirevo chatapa ichi chakonzerwa kuti vanhu vazive kuti Mwari anobata ushe pakati pevanhu, uye anopa ushe kune waanoda even ari muduku. Because panguva iyi Nebhukadhinezari aive munhu anga ari munhu muhombe. Saka iye ari kutonzwisisa kuti ndiMwari ari kutaura kuti ndinokugadza inini paushe. Ari kuzvinzwisisa. Pandoda kuti tiverenge futi mufundisi nekukasika. Nyaya yemuti haingonyorwe kuna Daniel. Endai kuna Ezekiel 31. Ndoda kuti mutiverengere timhanye ipapo. Verse 2 na 3 tozoverenga verse 5 na 9. Panotaurwa futi nyaya yemuti wakada kuita seuyu. Verengai munzwe. Ezekiel 31 verse 2. Mwanakomana wemunhu, iti kuna Farao mambo weIjipita nokuvanhu vake vazhinji, iwe wakafanana nani paukuru hwako. Tarira, muAsiria wakanga ari musidhari paRebhanoni, wakanga una mashizha akanaka nomumvuri wakaita sowedondo, wakareba kwazvo, musoro wawo wakanga uri kumakore. Zvikanzi Mwari aipa message kumaEgyptians namambo vavo. Zvikanzi munoda kumbozviita ananini. Munoziva here kuti vaAsiria vaive muti wemusidhari wakareba, waive nemashizha akanaka. Kuratidza kuti apa Mwari ari kufananidza rudzi rwevaAsiria nemuti wemusidhari. Verengai verse 5 kusvika pa9. Vhesi ya5 kusvika pana9 yaEzekiel 31. Yes. Naizvozvo wakakura kupfuura miti yose yokusango, matavi awo akawanda, utavi hwavo hukareba nemvura zhinji nenguva yokumera kwawo. Shiri dzose dzokudenga dzakavaka matendere adzo mumatavi awo, nemhuka dzose dzokusango dzakabereka vana vadzo pasi pamatavi awo. Marudzi makuru ose avanhu akagara mumumvuri wavo. Saizvozvo wakanga wakanaka paukuru hwawo napakureba kwamatavi awo, nokuti mudzi wawo wakanga uri mumvura zhinji. Misidhari mumunda waMwari yakanga isingagone kuudzitira. Miti yemucypress haina kufanana noutavi hwawo, nemipurani yakanga isina kufanana namatavi awo. Kwakanga kusino muti mumunda waMwari wakanga wakafanana nawo pakunaka kwawo. Ndakabuita zvakanaka nokuwanda kwamatavi awo. Naizvozvo miti yose yeEdheni yaiva mumunda waMwari yaiugodora. VaAsiria vari kutsanangurwa pastor vachiita kunge muti. Hanzi mashizha acho kudai, kureba, mafurutsu acho. Hanzi miti miCyprus nemipaini. Hanzi yaitoti ikaona muti yaiugodora. Yainzwa godo. Vakomana akazokura kudai nemafurutsu ake kudai. Hanzi miti yaiugodora. Ari Mwari akonzera kuti muti uyu ukure, kureva rudzi rwevaAsiria. Chii chakazoitwa kumuti uku? Ndoda kuti muchiverenga verse 10 kusvika pa14. Ezekiel 31 verse ya10 kuenda pa14. Naizvozvo zvanzi naShe Jehovha, zvawakakura zvikuru iwe, akaisa musoro wake pakati pamakore, mwoyo wake ukazvikudza nokuda kwekureba kwake. Ndichamuisa muruoko rwoune simba pakati pamarudzi avanhu. Iye uchamuitira zvawakafanira. Ndakamudzinga nokuda kwezvakaipa zvake.
vatorwa ivo vanotyisa pakati pamarudzi vakamutema vakamurega. Matavi ake akawira pamusoro pamakomo nomumipata yose. Utavi hwake hwakavhunikira pahova dzose dzenyika. Vanhu vose venyika vabva pamumvuri wake vakamusiya. Shiri dzose dzokudenga dzichagara padanda rake rakawa. Mhuka dzose dzesango dzichava pamatavi ake, kuti miti yose iri pamvura irege kuzvikudza nokureba kwayo. Saka hanzi mutuwi wakura iwo mimwe miti yaitoita jealous. Hanzi nengari yekuti mutuwi wakaita pride kureva nation yemaAssyrians. Hanzi naMwari ndakazoutema. Iri lesson yekuti mimwe miti yese igodzidza kuti vamwe vanhu vese vagodzidza. Saka muri kuona here panapa mufundisi kuti mutuwi washandiswa serudzi rwevaAssyrians. Yes. Kukura kwawo nemichero yese shiri dzichimharapo riri simba riri kupiwa rudzi naMwari kuti umambo hwacho hukurumbire husimbe. Kutema kuri kuratidza kubviswa kweumambo. Reason iri yekuti paita pride kuzvikudza. Saka patiri kudzoka kumuti waDhaniel une chigutswa chiya chaakuita unge munhu, ndofunga patereri zvinobva zvakujekerai kuti zviri kuita unge zvinonzi mundima mbiri idzi muti uri kumirira munhu kana kuti munhu nerudzi rwaari kutungamira. Pakajeka kakuriro kawo kubudirira kwake. Kutemwa kunenge kukuratidza kubviswa naMwari. Ende chakonzera kutemwa chimufundisi kuzvida nekusakudza Mwari. Iko zvinoti chambonzwa kambo touya toenderera mberi nechidzidzo. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusi wowanomuka wakafa kuna Kristu wanowona mbiri huru yakewo. Apo wasarudzwi wanosangana kumushako. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera. Ngatishumai rudo rwaMwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Kana tapiwa mikana naMwari ngatiishandise. Tanga tichiona muchikamu chapfuura hope dzakarotwa namambo dzemuti wakakura waive nemichero nemashizha yakanaka, shiri dzichigarapo nemhuka. Pakazoita ngirozi yakadedzera ikati, temai muti mukwanhure mapazi, shiri nemhuka dzitize. Tazozviona futi kuti handipo pekutanga mubhaibheri panotsanangura muti wakanaka uchitemwa, shiri dzichinzi dzitize. Pataverenga kuna Ezekiel 31
zvaisa pachena kuti muti iwoyo wekuna Ezekiel waimirira rudzi rwevaAsiria, asi vakazozvikudza Mwari akavabvisa paumambo. Saka hope idzi dzaudzwa mambo, dzaudzwa Daniel namambo. Toda kunzwa kuti Daniel akachidudzira sei. Tiri pana Daniel 4 verse ya 19. Tiverengere mfundisi. Daniel chapter 4 verse 19. Zvino Daniel wakanga ane zita rinonzi Bheteshazari wakashayiwa shoko chinguva chiduku, pfungwa dzake dzikamuvhundutsa. Mambo akapindura akati, Bheteshazari, kurota uku nokududzirwa kwazvo ngazvirege kukuvhundutsa. Bheteshazari akapindura akati, Ishe wangu, kurota uku ngakuitirwe vanokuvengai, nokududzirwa kwazvo vadzivisi venyu. Hanzi Daniel audzwa hope idzi, hanzi akamboti zii ari ashaya mashoko. Yeah. Kwete kuti haana mhinduro. Aedza kufunga kuti zvazviri kureva ndozviturira sei kune vakuru. Hani mazona. Hanzi akamboti zii kusvika mambo atozona ko zvatangogarisana takanyarara panapa. Zvikanzi iwe Bheteshazari ndozita raimudedza nayo. Zvikanzi sunungukako. Dzinorevei hope idzi. Hanzi Daniel akabva kuti mambo kutaura chokwadi hope idzi nedudzira yacho zvaifanira kuitirwa vavengi venyu. Kureva kuti zvakaipa hazvinakidzi. Handizivo kuti zvinonetsa. But even kunana Nebukadhineza vanhasi kutaura chokwadi pane imwe message inozezesa kusvika. But ndofunga zvinongotsvakwa naMwari ndezvekuti tisasvike pakuti Mwari atitumire mameseji akaipa. Hanzi akazoita zvivindi. Ndobva atsanangura, verengai verse 20 kusvika pa22. Tinzwe Daniel achidudzira hope idzi. Daniel chapter 4 verse 20 kuenda kuna 22. Yes. Muti wamakaona iwo wakakura ukasimba, ezimutiriye, wakasvika kudenga pakureba kwawo, wakanga uchionekwa kusvikira kumigumo yenyika yose, wakanga una mashizha akanaka nezvibereko zvawo zviri zvizhinji, paiwana zvose zvokudya, waigara mhuka dzesango pasi pawo, uye paigara shiri dzokudenga mumatavi awo. Ndiyemi mambo, imi makakura mukava nesimba, nokuti ukuru hwenyu hwakakura hunosvikira kudenga, uye ushe hwenyu hunosvikira kumugumo wenyika. Angaziri munhu wekutamaneneka kadudziriro kacho manzwa kududzira kwacho. Anotonzi muti uya wairamba uchikura uyu uchikurumbira mapazi achidai, ndimimi mambo neumambo wenyu. Hazi kutaura chokwadi. Daniel ari kutotaura zvikanzi kutaura chokwadi mambo ka aiwa hamusi wekuseka naye. Chokwadi anga asiri munhu muduku, munhu watiri kutaura naye. Saka maona pana Daniel 4 verse 1 ka ari akanyora chapter iyi kunyorera pasi rese. Iri kunyorwa nemunhu mukuru. Kana Daniel abvuma kuti mambo muri munhu mukuru, ndimi muri kumirirwa nemutu. But pari kutyisa ka mutu wakazotemwa uyu pasi. Ipapo manje. Verengai verse 23 kusvika pa24. Daniel 4 verse 23 kuenda pa24. Yes. Zvino mambo zvaakaona murindi ari mutsvene achiburuka kudenga achiti, temai muti muuparadze, asi musiye hunde yemidzi yawo muvhu. Wakasungwa nechisungo chedare nendarira pakati pebumudza resango, anyoroveswe nedova rokudenga, uye apiwe mugove wake pamwe chete nemhuka dzesango, kusvikira nguva nomwe dzapera aripo. Uku ndiko kududzirwa kwazvo. Imi mambo, ndicho chirevo chowokumusoro-soro chichauya pamusoro pashe wangu mambo. Mainzwa nyaya. Hanzi mambo ka muri muti muhombo yayo. But handiti muhope here mambo makazoona kuine ngirozi yakadaidzira ichibva kudenga ikati muti ngautemwa. Zvikanzi kutemwa kwakaita muti uya uchipururwa mashizha, uchibviswa mapazi, ichi ndo chirevo chichauya pamusoro penyu mambo. Ari kutikwa, ari kuti zvaishurudzirwa nemuti uyu, kutemwa kwawo nekusiyiwa chigutswa chakasungwa nebhandi resimbi, mapazi achibviswa, zvinhu izvi zviri kureva zvichaitika kwamuri imimi mambo. Mambo Nebhukadhineza. Kana muti uyu waibirira vanhu sekubuda kwazvaita kwatiri kubva nenyaya, kureva kuti ndimo munhu wacho ndiNebhukadhineza. Saka kutemwa uku manje ndokwataura kuti tinzwe manje kuti kuri kurevei. But kunyange tisati taziva kuti kuri kurevei.
nganimbokumbira vana naNebhukadhineza vanhasi atize mararamiro atinoita vanhu vane authority unogona kuva uriwo mutungamiri papi pauri zvinosiyana zvichienda notorarama sei hachisi chinhu chakanaka kuti munhu wambokurumbira kudaro wozotemwa even tisati atombozva kuti kutema kunorevei vateereri but hakunakidze muti wangu wakura kudaro unoonekwa kwese wozotemwa. Toda kuona chii chinogona kuita kuti muti utemwe. Verengai verse 25 pastor. Verse ya 25 ya Daniel 4. Muchadzingwa pakati pevanhu, ugaro hwenyu huchava pakati pemhuka dzekusango. Muchadyiswa uswa senzombe, muchanyoroveswa nedova rekudenga, uye nguva nomwe dzichapera muriko, kusvikira maziva kuti wokumusoro-soro unobata ushe pakati pavanhu, achiupa waanoda. Vakomana Daniel aene zvivindi. Nyaya haitaurikei uri pana mambo mukuru kudaro. Zvikanzi chigutswa chiya changa chasungwa chiya nesimbi chikanyoroveswa nedova ndobva chanzi chigare kusango kwachanga chichinzi chinyoroveswe chiriko kusvika nguva nomwe dzapfuura ndobva chanzi chigutswa ichi chibvisire mwoyo wemunhu muise wemhuka zvikanzi ndimi mambo muchadzingwa kunogara vanhu munogara kusango kunogara mhuka kwamunenge muchinyoroveswa nedova kana muri ikoko muchashandurwa pfungwa dzenyu dzoitwa dzemhuka monofura uswa semhuka hanzi mogarako 7 times. Reason hanzi ndei hanzi kusvika makuziva kuti Mwari ndiye anobata ushe. Saka kurava kuti munhu zvisinei nelevel yechikunjwa yauinayo right sezvamambotaura pakutanga kwedzidzo kuti zvakanakawo kuti masabhuku kwamuri nemachinda anotonga muzvimiro zvakasiyana siyana right ngatiteerei nyaya iyi zvakanaka zveshuwa ine chidzidzo bhukozika inotoratidza kuti tiine masimba atinoita kwatiri ikoko pari kuita ngezvinonzi Mwari aripo futi because uyu muti uyu watemwa hanzi kusvikira maziva kuti Mwari ndiye anobata ushe uye anohupa waanoda. Ende ushe vanhu vanogona kufunga ndiwo masabhuku chete yeti masimba anogona kuwanikwa chiro pachikoro kuita headmaster kana pakambani kuita matron pachipatara exactly saka zvese kuita iwe foromani wemabhazi unenge uita kuti iri bhazi ngariende kwakati zvese izvozvo zviri kunzi ibvai maziva kuti mapozisheni iwayo Mwari anogona kungotora opa waanoda. nyaya yako yakasimba shamwari obva apa waanoda saka inonorovesa neana manje. Ndoda kuti muchinzwa manje kuti Mwari paari kutaura kudai ane right here yekuda kuramba achiongorora tunhu twedu panyika. Kuzika pane pfungwa iri kumfundise kuti Mwari akatisika zvakanaka akatiita vatariri akatipa dominion yenyika hatisi kufanira kuramba chingotungamira nyika here neruzivo rwaakatipa obuda mazviri ogara hake kudenga. Iwe ukatanga kaprojekti chaiwe chiro ketuku kuti shoma ungasiye ungoti kumushanda vaone zviriko ngawana mapota achidrive kana kutokwira kombi kuenda unoona kaprojekti kadiki Mwari ndokuzoti planet yese idoverengai Deuteronomy 4 verse 39 vanhu vanofambira kaprojekti kehuku kari kumusha huku dzacho dziri 50 woti Mwari asiye zvinhu zvombe zvakadai. Alright, verengai Deuteronomy 4 verse 39 naizvozvo uzive nhasi uzvichengete mumwoyo mako kuti Jehovha ndiye Mwari kudenga kumusoro napanyika pasi hakuno mumwe. Ibvai maverenga Proverbs zvirevo 8 verse 15 kusvika pa16 zvirevo 8 kubva pavhesi 15 kuenda pa16 right. Madzimambo anobata ushe neni, vabati vanotonga vanhu neni, madzisha anofambisa ushe neni, navakuru ivo vatongi vose vapasi. Yataka kuna Deuteronomy yati Mwari ndiJehovha kudenga nepasi. Kuratidza kuti achiri Mwari pane zviri kuitika panyika. Iyo yamaverenga yazvirevo manje iri kubva yati vatongi hanzi vanotonga neni, vabati vanobata neni, madzishe evanhu anoita izvozvo neni. Kuti tiri kuita in partnership naMwari. Kurava kuti ishe kana achitonga nemamwe manzwi Mwari ari kuti uri kutonga on my behalf. Alright. Kana wanzotungamirire whatever chikamu chekutungamirira chauri kuita Mwari ari kutoti uri kuita ndiineni. Saka Mwari zvaanotarisira zvandiri kunzwisisa pakastori ndezvekuti kana uchitonga uchitungamira whatever level yauri
shingaira kuita sezvingaitwa naMwari ariye aripo ega. But chiri kunetsa saka kura kuti unonge uchifanira kuti munhu anotya Mwari. Ndo chidimbu chacho. Panofambiswa sei? Because zviri kuitika izvinezvi ndezvekuti vabati, vatongi, masabhuku, madzishe, makansera, maminista kana vai vanotungamira. Panoitwa zvechechi unonzwa kuti taakumbopa vekunamata nguva ivo vobva vonogara kudanda uko. Unoziva kuti dambudziko chika vanoita kunge zvinonzika nyaya yeutungamiri haine kunamata. Unonzwa iye zvino taakumbopa vekunamata vamboita ivo vanobva vabva ipapo kusanzwisisa kana paakuitwa zvechechika vaifanira kutoti taakumboita zvedu naMwari zviri zvavo tomanzwisira because kana zvazvechechika Mwari atoti kana muri vatungamiriri muri kutoita zvangu tiri kuita pamwe chete. Saka kana paakuitwa zvinokudedza Mwari vatungamiriri kuti zvino taakumboita zvedu naMwari. But kazhinji vatungamiriri ana Nebhukadhineza vanhasi vanobva ipapo vonogara kudanda uko. Ukatosvika uri kutosvika pafunction iri kuitwa uri muenzika vanotokudirecta kuti enda henyu pindai mukati kuri kuitwa zvechechi vari kuita zvekunamata enda henyu. Imistake iyoyo. Zopanondinetsa because Mwari anenge aida kuti vanhu aka vaite in partnership naMwari. But zviri kuitwa nana Nebhukadhineza vanhasi ndo zvaiita Nebhukadhineza muti usati watemwa. Ndosaka ari kuzonyora achiti ndeke ndigere musha. Saka ndati ndikunyorerei nese muri kupanzwa kavateerera. Nyaya yatiri kudzidza yakanyorwa namambo mukuru kupfuura level yamuri. In case kune madzimambo ari totiteerera. Mambo akanyora ndimai mukuru kupfuura tese varipo nhasi. Ari kutoti kaitira aka kari kunyanya kuitika kekuti panoitwa zvekunamata madzimambo anhasi ana Nebhukadhineza anhasi muri kubvapo. Ari kutoti nyaya ine njodzi yakaita kuti nditemwe. Verengai Zvirevo 21 verse 1. Zvirevo 21 verse 1. Yes. Mwoyo wamambo uri muruoko rwaJehovha. Right. Sehova dzemvura unoufambisa sezvaanoda. Ndibatsirei ipapo pastor. Ndibatsirei. Mvura kana yaamurukova iri murukova aiite zvainoda. Chero ikapengereka asi inoteera kuri kuenda rwizi. Alright. Saka Mwari ari kuti mambo kana aripo ari muchanza chaJehovha. Chero type yamambo hazvinei nesimba rauinaro reutungamiriri uri muchanza chaJehovha. Kana ungashirikinya uri kushiringinya uri muruoko rwani kwakabva angopfumbatira unopwanyika hapana chinosarapo. Alright. Saka he's got the whole world and the leaders in his hands. Even mafungiro amambo anokondororwa naMwari. Saka zvinoda kuti mambo manje azvininipise kuna Mwari kuti chikondororai pfungwa dzangu mafungiro angu nemabatiro afambe zvakanaka. Saka pana mambo manje wandoda kuti muverenga isaziva Mwari muheading ainzi Pirato. John 19 verse 10 to 11. Alright. Iverengei John 19 verse 10 to 11. John 19. Enda henyu ipapo John 19 verse ya 10 kusvika pa 11. Inoti kudini? Ipapo Pirato akati kwaari, hautauri neni here? Hauzivisu kuti ndine simba rokukusunungura nesimba rokukurovera pamuchinjikwa? Jesu akamupindura akati, haungatongovi nesimba pamusoro pangu kana usina kuripiwa richibva kumusoro. Naizvozvo wakandiisa pauri. Pirato aishamisika kuti ari kubvunza munhu auiswa padare ari kuramba akanyarara zvikanzi iwe asi uri kufunga kuti ndiri mumwe wemachinda emanga ndine simba kare kutoti uraiwe kana kuti usunungurwe. Kana Jesu aiwe handiwo unaro wakatoripiwa nababa wangu ari kudenga. Saka teererai ana Nebhukadhineza vanhasi. Simba iri ratinaro takaripiwa naMwari. Ngarishandiswe nenzira inodiwa naMwari. Hazvina basa kuti uri Nebhukadhineza welevel ipi. Shandisai simba iri takaripiwa naMwari. Pane mumwe mambo akambofunga kuti ndiye ane simba. Ndobva aita manyawa akasiya vanhu vachimukuza zvisizvo. Akanamata uyu mirai verengai Mabasa chapter 12. Mabasa 12 verse 21 na 22. Verse 21 na 22 ndi Herod. Alright. Ipapo nezuva rakanga ratarwa Herodhi akafuka nguo dzoumambo akagara pachigaro chake choushe akataura kwavari. Ipapo vanhu vakadanidzira vachiti, inzwi raMwari harisi romunhu. Pakarepo mutumwa waShe
pakarepo mutumwa washe ukamurova nokuti wakanga asina kukudza Mwari, akadyiwa nehonya akafa. Zvakaitika musi wepaine function. Dai ari nhasi zvinhu zvakada kuita kunge zvimarari. Paine function. Hanzi saka paaitaura manje. Vanhu vaimunzwa manje vakati wakomana munonzwa here wakomana? Mwari chaiye. Ende ndobva atonzwa kuti vanhu vari kundienzanisa naMwari. Haana kuvatsiura kuti handisi Mwari inini. Akaita kapfungwa kake kuti ko ndindataura here. Vanhu maoneravo ini ndoziva hangu kuti handisi Mwari. Saka Mwari aitarisira kuti Herodhi atsiure vanhu. Vanhu vachiti wakomana muri kunzwa here izwi raMwari chairo. Iye haana kuvatsiura. Mwari ndobva ataaka waakuenderera. Kuinzaniswa neni pacheya paaive cheya yeumambo. Pakazoonekwa honye dzakuti taka kufamba. Asina kufa. Akadyiwa nehonye pastor, ndozvikutaura Bhaibheri. Kwakutozofa zvekudyiwa nehonye. Inzwai vateerera. Nyaya yatiri kudzidza iyi tiri kuinyorerwa namambo mukuru anonzi Nebhukadhineza. Aibata pasi rese. Unogona kuva uri Herodhi wanhasi kana Pirato kana Nebhukadhineza wanhasi. Ngatibatei tichiziva kuti Mwari achiri kutonga panyika. Simba redu harife rakaenzana neraMwari. Ngatitsiurei mafollowers edu. Ngatitsiurei vatinotungamira pamakambani. Vasaitienzanise sekunge simba iri tikungoriwana pachedu. Rimwe racho harisi simba. Uchenjeri chaiwo. Zivo chaiwo, power, intelligence. Ngazvizikanwe kuti zvese zvinobva kuna Mwari. Ndoda timbonzwa kambomufundisi. Tuye toenderera mberi nechidzidzo chedu. Rindanyi mwiwano yera zvione sozvaonekwa mwenjeye nyubatidzanyi munochingamidza tenzi onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi onanyi chidzidzo chake chekuti musunungurwe nguoche nanezviremba kasika nyikutaura onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya atigadzirira nzvimbo muumambo wake iyo taura nyizvezve mutsatsuri isati yaridzo onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya panyanga dziuyai zvino Kristu anotinunura kasika nichiponguwa Kristu anoda kuuya onanyi anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onanyi anouya tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehorokoro yedu.
ngatishandisei mikana yatinenge tapiwa naMwari. Taona muchikamu chatiri kubva kuti pautungamiriri zvisinei nelevel yekutungamirira, zvisinei nekuti uri kutungamira chii, Mwari ari kuti utungamiriri hunoitika in partnership naMwari. Saka Mwari ndiye anokubvumira kuenda pautungamiriri pachikamu chawapiwa, ende anokupa zvinoenderana nezvaakaisa maari nezvaari kuda kuti zviitike mumazuva ekutungamirira paunenge uchitungamirira, pangaa pakambani, pangaa pachikoro, mungaa munharaunda, mungaa muvhileji, wherever kwauri kutungamirira. Saka patinenge tichitungamirira ngazvigare zviri mumuragariro medu kuti Mwari vakatarisa, vatumwa vekudenga vanenge vakatarisa. Mwari anoda kuti umurumbidze, umupe nzvimbo yake pakutungamirira kwako, afadzwe nemabatiro, nekuti kana uchitungamira uri kuita zvinhu zvenyu naMwari. Even kutungamira kwekugoera vanhu chikafu, mufundisi, kungogowa chaiko. Ngatitei in partnership with God. But zvakaitwa Herod, mufundisi, zvekungokaruka akutodyiwa nehonye, zviri kuti siyanei nezvakaitwa naNebukadnezar. Because panzi paya paya temai muti kuna Daniel 4 wanzi siyai chigutswa. Right. Ndopandoda unzwa kuti zvinorei, because uyu akabva pacheya pakazongozara honye akadyiwa akapera. But uko kwanzi chigutswa chisare, verengai Daniel 4 yai. Right. Tinzwe paverse 26 na 27 kuti zvinorevei. Daniel 4 verse ya 26 na 27. Yes. Uye zvavakarayira kuti hunde yemidzi yomuti isiwe, ushe hwenyu huchakumutsirwa izve, kana matenda kuti wokudenga ndiye unobata ushe. Naizvozvo imi mambo, tendai zvandinokurayirai, muparadzane nezvivi zvenyu, muchiita zvakarurama, uye nezvakaipa zvenyu, muchiitira varombo nyasha, zvimwe nguva yenyu yerugare ingawedzerwe. Hanzi mambo handiti pahope dziya makaona chigutswa chasara. Chigutswa chiandimi. Kusiwa kwechigutswa kuratidza kuti hamuna kugoborwa. Kugoborwa munokuziva kubva mabvisa nemidzi kuraswa zvachese. Aiwa, hanzi masiwa chigutswa kangori kalese. Alright. But muchadzokera, but nyaya inogona kugadzirika mambo. Alright. Zvikanzi inogadzirika nei, zvikanzi chimboitaiwo zvakanaka. Okay. Hanzi chimboitaiwo zvakanaka. Muitirowo varombo zvakanaka. Alright. Nyaya dzinouya dzichida kutongwa kumatare ngadzifambawo zvakanaka. Hanzi mukangodaro muchaona nguva yenyu yerugare inowedzerwa. Ani mazona manje. Saka aipiwa mukana, yaive opportunity, but anga atoonekwa hunhu hwacho. But ari kupiwa advice unzi takumbokupa mumwe mukana. Kana muda kuti teni imbotiwedzerei. Mosiya zvakashata moita zvakadii? Time inowedzera. Verengai verse 28 na 29. Tuone kuti yakazowedzerwa here, chii chakaitika. Daniel 4 verse 28 na 29. Yes. Izvozvo zvose zvakawira mambo Nebhukadhinezari. Aikazvi. Mwedzi negumi nemiviri yakati yapera, wakanga achifamba paimba youshe paBhabhironi. Mukuona zvakachita mamboya. Apiwa advice pastor. Zvikanzi nyaya iyi kai ndokuti igadzirike. Saka hanzi pakapera gore 12 months. Pekutanga hanzi akatonyatsozviziva kuti nyaya iri serious. Ndobva azvininipisa kudai. Saka pakanopera mwedzi mitatu achiona muta hauna kutemwa, chiveve ndobva chapera, ndobva kutanga kuti ana Dhanieri aparidza vanoda kuti vhundutsira. Pakapera 6 months ndobva kutoona kuti aiwa kuenda ini ndichiita kunge munhu wechikadzi, kungovhundutsirwa nezvinhu zvisina basa rese. Chii chingandiwire? Hanzi pakapera gore nyaya yekutemwa kwemuti yakabva yaitika. Ende ndozvinotogona kudaro zviri kuitika kuatereri, kuti pavanotonzwa kudai munhu anonyatsoona kuti panoda correction. But hameno kakurivara kakuveteredzwa katinoita naSatani isi tichipiwa mikana yekuti tidzoke kuna Mwari. Then kune vanhu vanoti pastor, kana hope dzaya dzatorotwa kunzi muti unotemwa, hazvina basa kuti aizoita sei Nebhukadhinezari, unototemwa chete. Mwari kana atongoti uri wekuraswa, zvenyu imi makazvigona. Kana wakatongonzi uri wekuponeswa wechechi, unozvigona. Pamwe takatongonzi tiri wekuraswa. Ndozviri here kuna Mwari? Because apa Mwari zveshwa ndiye ati muti utemwe. But Daniel ari kuti unogona kusatemwa kana mukatendeuka.
Saka ipapo ndo panoda kuti muverenge Jeremiah 18 verse 7 kusvika pa10. Tinzwa kuti Mwari akataura kuti ndoda kudai. Azvichinjike here zvichienderana nekuti vanhu vatendeuka. Jeremiah 18 verse ya 7 kuenda pa10. Nenguva yandichataura pamusoro porudzi rwavanhu napamusoro poushe kuti ndicharudzura nokuruputsa nokuruparadza. Kana rudzi irworwo rwandakataurira zvinhu izvi pamusoro parwo rukazvidzora pazvakaipa zvarwo, ini ndichazvidemba pamusoro pezvakaipa zvandakafunga kuvaitira. Uye nenguva yandichataura pamusoro porudzi rwavanhu napamusoro poushe kuti ndicharuvaka nokurusima. Kana vakaita zvinhu zvakaipa pamberi pangu vakasateerera inzwi rangu, ipapo ndichazvidemba pamusoro pezvakanaka zvandakanga ndichiti ndichavaitira. Hanzi kukaita vanhu kana rudzi kana village yanga yanzi naMwari ndoda kuitira zvakaipa, kureva kuti Mwari ari kutendera kuti zvakaipa zvivawire. Hanzi ivo vobva vaona warning yacho, votendeuka pane zvakaipa, votanga kurarama zvakanaka. Hanzi naMwari even ndiri ini ndoenda pawarning iyi ndinochinja, handizoite zvakaipa nekuti vanhu vatendeuka. Saka hapana nyaya yepredestination. Uye akanyorerwa akagadzirirwa kutopara. Aiwa, hakuna. Chiri kutodiwa naMwari ndechekuti vanhu vese vaponeswe. Amen. Zvekuti dai taida kutaura kuti vanhu vakanyorerwe chika, tingatoti everyone is predestined to be saved. Munhu wese akasikirwa anoraramira kuti aponeswe. Ndo zvitori mubhaibheri, kwete kuti kuna akatonzi uyu ndoda kuzongomurova ndidhile naye. Tikatendeuka Mwari anochinja. Tine good case study pastor. Yeexample yepa zvakaitwa naMwari nguva yaJona kuguta reNineveh. Verengai pana Jona 3 verse ya 1 kusvika pa4 munzwe. Jona chapter 3 verse 1 kuenda pa4. Zvino shoko raJehovha rakasvika rwechipiri kuna Jona richiti, simuka uende Nineveh, riya guta guru, undoriparidzira zvandichakurayira kuti uparidze. Ipapo Jona akasimuka akaenda Nineveh sezvaakarayirwa neshoko raJehovha. Zvino Nineveh raiva guta guru guru, rwendo rwamazuva 3 kurupoteredza. Jona akatanga kupinda muguta, achifamba rwendo rwezuva rimwe, akadana achiti, kwasara mazuva 40, ipapo Nineveh richaparadzwa. Jona itotaura kuti kwangosara 40 days chete Nineveh yaizoparadzwa. Saka toda kuona kuti 40 days padzakakwana Nineveh yakaparadzwa here. Verengai verse 5 mosvika pa9. Jona chapter 3 verse ya 5 kuenda pa9. Yes. Vanhu veNineveh vakatenda Mwari, vakatara nguva yekuzvinyima zvokudya, vakafuka masaga kubva kuvakuru pakati pavo kusvikira kuvaduku pakati pavo. Shoko rikasvika kuna mambo weNineveh, akasimuka pachigaro chake choushe, akabvisa nguvo yake, akafuka saga nokugara mumadota, akarayira akaparidza muNineveh rose chirevo chamambo nechavakuru vake achiti, vanhu kana zvipfuwo kana ng'ombe kana makwai ngazvirege kutongoravira chinhu, ngazvirege kufura kana kunwa mvura, asi vanhu nezvipfuwo ngazvifukidzwe masaga, ngavadane kuna Mwari nesimba, ngavatendeuke mumwe nomumwe panzira yake yezvakaipa, napakuita nesimba namaoko ake. Ndianiko ungaziva? Zvimwe Mwari ungadzoka akazvidemba, akadzoka pakutsamwa kwake kukuru, tikareka kuparadzwa. Ipedzisei. Mwari akavona zvavakaita kuti vakatendeuka panzira yavo yakaipa. Mwari akazvidemba pamusoro pezvakaipa zvaakati ndichaivaitira, akasazvinzwa vateereri. Ndiye Mwari ati 40 days Nineveh iri kudii? Iri kuparadzwa. But ndiye Mwari asina kuzoiparadza. Chakonzera chiyani? Kutendeuka kwevanhu. Saka yeNineveh inoita unge iri nyore pakuti vangaudzwa 40 days zvinokakutyisa. But unoziva kuti tine nyaya yatiri kugara tichitaura pastor muno mustudio yesecond coming yekuti Jesu ari kuuya, nyika ino iri kuparara. Nengari yekuti hapana madate, pane kakurivara kari kuita vanhu. Verengai munzwe Muparidzi 8 verse ya 11. Muparidzi chitsauko 8 verse ya 11. Munzwe zvainotaura. Pane kakurivara kanoita vanhu zvinhu zvikashaya madate. Verengai munzwe. Kutongwa zvakusingakurumidzi kuuya pamusoro pebasa rakaipa,
mwoyo yevanakomana vavanhu inotsungirira kuita zvakaipa. Anomaonaka ndo zvakaita Nebhukadhineza because anga asina kuudzwa time kunzi muti uchatemwa riwe. Iye akangoudzwa kunzi kuti muti usatemwe tendeukai. Saka paifamba time akapedzera kuti vafanira vekuchecha vanoda kungotivhundutsira. Andimazviona manje haana kuzoti nyaya yenge ichiri pendi kuti muti urida kutemwa. Inzwai vateereri vedu, kutaura chokwadi nyaya haisi kuvabati chete ana Nebhukadhineza vanhasi, iri kumunhu wese. Patinopiwa mukana wokutendeuka ngatiushandise. Ndokuti zvinoda kunzi zvitiwire zvisauye pamusoro pedu. Mwari akathreatena, it's conditional upon repentance yedu isusu vanhu. Saka pane apa muti uyu wongo uchimirira Nebhukadhineza pastor. Pane pari kuramba paitaura nyaya yedemo nemuti. Chimboendai kuNew Testament munzwe. Ndoda kuti muerenge Luka 3 verse 8 na 9. Mozoenda pana Luka 13 verse ya 6 kusvika pa 9. Luka 3 verse 8 na 9. Iverenge. Naizvozvo berekai zvibereko zvakafanira kutendeuka. Musatanga kureva mumwoyo menyu muchiti Abrahama ndibaba vedu. Nekuti ndinoti kwamuri Mwari ungamutsira Abrahama vana pamabwe aya. Yes. Zvino sanhu ratoiswa pamudzi wemiti. Naizvozvo muti mumwe nomumwe usingabereki chibereko chakanaka unotemwa ukakandirwa muchoto. John ari kutaura nerudzi rwechiJudha nguva yaaiparidza. Saka vanhu vaisada kutendeuka kuratidza kuti tavanhu vagashira Mwari. Vaida kuramba vachiita zvechechi mutemo havachengete, kubhabhatidzwa vaitoramba, mitemo vachiita zvese nezvimwe zvese zviri mubhaibheri vachiramba. Saka akabva vati imi rudzi rwechiJudha muri kumboziva here kuti demo ratosetwa. Animazvonaka kuratidza kuti position yemenge muri muchaderedzwa muchabviswa ipapo. Saka nyaya yemuti uda kutemwa yaina uperera ipapo. Izonzwai Jesu auya pana Luke 13 verse 6 kusvika pa 9. Luka 13 verse 6 kuenda pa 9. Yes. Zvino wakataura mufananidzo. Mumwe munhu wakanga ano muvonde wakanga wakasimwa mumunda wake wemizambiringa. Akauya achitsvaka zvibereko kwauri akashaya. Ipapo akati kumurimi womunda wemizambiringa, tarira ndauya makore 3 ndichitsvaka zvibereko pamuonde uyu ndikashayiwa. Uteme unotadzireiko pasi? Akapindura akati kwaari, Ishe, muregei henyu nhaka kusvikira ndichiurimira nokuuisira mupfudzi. Kana ukazobereka zvibereko zvakanaka, asi kana usingabereki mungazokutema zvei. Vari kuramba vachipa chirahwe cherudzi rwechiJudha. Jesu anga akutaura zvikanzwa komana ndatione makore 3 aitozva paakatanga kuparidzirwa naJohn kuti 3 years dzakwana. But hapana shanduko wani. Rudzi urwu ruri kutibatsirewo. Madii kurutema. Zvikanzi naichengeta garden ndokumbiriso imbondipai 1 more year. Maybe pane manyowa anga asipo. Tinyatsoutimbira pamwe ungabereki. Zvikanzi ukasazobereka hawo ipapo mungautema. Chandafarira nyaya yacho yapera isingazotudzo chichakazoitika. Kuratidza kuti Mwari ane tariro kwatiri pese patinopiwa mikana. Munoziva kuti vateereri kune mumwe akatoraramiswa naMwari angonzwa chimwe chidzidzo chichaitiswa paredhiyo. Saka mikana yatinopiwa ikai ngatiishandisei because zviri kutoita kunge zvinonzi demo rakatosetwa pastor. Ende unoziva kana zvichinzi demo ratosetwa. Tiri kuti kudzoka kwaJesu. Ndizvo Jesu anogona kuzouya tanguri tafa kudara bete. Mazvona. Ende hapana anoziva dhedhe rokuti ndichafarei. Exactly. Unongomuka zvatoitika. Zvatoitika. Saka ngatishandisei mikana vateereri. Hanzi tiri kumboudhigira. Saka munoona patinoita chirongwa ichi vateereri, nganditaure nemi. Ndokumbirisa vateereri vedu, shandisai mukana. Shandisai kudiridzira kuri kuita Mwari. Shandisai mukana weMwari paari kuisa manyowa achidiridzira. Ngatiitei zvibereko. Ngatitendeukei tibhabhatidze. Ndo inotaurwa naIsaiah 55 verse ya 6 kusvika pa 7 inoti kudii? Isaiah 55 verse ya 6 na 7 inoti kudii? Tsvakai Jehovha achawanikwa, danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye nzira yake, nomunhu usakarurama mirangariro yake. Yes. Tsvakai Jehovha achawanikwa vateereri. Mikana paichiripo ndo zvakatadzwa naNebhukadhineza. Atoudzwa kunzi mambo nyaya itogona kuiavoidai. Itai zvakanaka mutendeuke. Akatadza kuiavoida because akafunga kuti kutyisidziro.
muchitiona tiri muno patinotaura nyaya yekudzoka kwaKristu hatisi kutyisidzira vanhu. Inyaya iri mubhaibheri yezvokwadi. Jesus is coming again. This world is going to be destroyed. Vanenge vakatenda kuna Mwari vakabhabhatidzwa vopiwa simba rekuchengeta mitemo yaMwari ndo vachazowanikwa vachiponeswa. Pastor, ndoda kuti muverengere vateereri vhesi rekupedzisira muzovayeuchidza nyaya yepurogiramu iri pamberi apa. Matthew 13 vhesi ya31 taatichitaura zvemimwe miti ida kutemwa but chirahwe chemuti ichi kana chakamirira umambo chinogona kumirira umambo hwaKristu. Inzwai kuti chinotaura sei pana Matthew 13 verse 31 to 32. Matthew 13 verse 31 na 32. Yes. Wakaisa pamberi paumwe mufananidzo achiti ushe hwekudenga hwakafanana netsanga yembeu yemastard yakatorwa nomunhu akaidyara mumunda make. Iyo iduku kumbeu dzose, asi kana yakura ihuru pamiriwo yose. Inoita muti wakakura ukadaro kuti shiri dzokudenga dzinouya dzichigara mumatavi avo. NdiJesu paaifamba vanhu vaishamisika kuti chiko chaada kuti tangira netuvanhu 12 twaanofamba natwo zvaishoreka stereki kuti chii chavari kuparidza ndobva abva avaudza zvikati zvinoita umambo hwaMwari hunoita unge hwakapusa uchitanga nevanhu vashoma sekatsanga kaya kaduku but kakangodyarwa bedzi kakabata muti unobuda ipapo zimuti. Ende zimuti rinotozokura kupfuura miti yese iri mumunda zvekuti shiri dzinouya dzosikogaramo. Ende paakapedza nyaya hanamboti uchatemwa bo auya utemwe bo. Saka muri kuona patiri kutaura nyaya yeumambo hwaMwari aireva umambo hwaMwari kuti hauzongokaruke takuenda kudenga bo. Patiri kutoparidza kudai muti uri kukura pamuri kutendeuka vadikani muchiuya kuumambo hwaMwari. Ndoda kukuudzai this religion yeChristianity ichakura kupfuura mareligions ese kunyange ichita unge duku wese kune vanochengeta mitemo vachipiwa simba naMwari kufamba sezvaanoda. Hanzi ndo uchakura. Pastor, shiri dzese dzoga apa hapana kutemwa forever eternity tina Kristu. Amen. Ndokukokai kuumambo hwakadaro, ndokukokai kumuti wakadaro. Bhabhatidzwai mutendeuke. Taurai nevateereri. Tishandise mikana vateereri tinoda kutendai. Muchirongwa chedu chinechi tafunga kuti zvakanaka kuti timbosanganawo munguva dzemanheru tichiita hurukuro dzatiri kuita paTV neparedhiyo. Saka kubva musi wa5 kusvika musi wa6 musi wa11 May 5 to 11 May tinenge tichisangana nguva dza5:30 kusvika 5:30 kumanheru paTV. Paredhiyo tete Zimbabwe tete tichisangana 9 kusvika 10 PM manheru aya semumadate 5 to 11 May. Asi musi wa11 unenge uri musi wemugovera tichasangana mangwanani zvakare. Tichakuudzai kwatichasangana fenyu yacho muchasiviswa asi tinosangana mangwanani nenguva dza9 o'clock. Timboitawo mukana wekumboonanawo feya tichikurukura kubvunzana nekushingisana nekukurudzirana. Mwari vatiitire zvakanaka. Kana pakaita mibvunzo kana zvimwe zvinoda kuti tibatsirane ngatifonei kunhare dzinotevera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari akuchengetei. Tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwi mutungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzini tungamirwe apo ndasvika nyanza mananda ondichisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga